kind of brings awareness. I don't know if you're about this. Anyhow, I've got something to cheer you up with. I'm pregnant. This time it's gonna be a boy. Tell me you're pregnant. I only found out yesterday, so it's... Saka nubiasho ndiyandi, yaba mnyo anungu ya waya kana tawanda sipoka na kuti. What do you take me for, huh? Tell me, I need to know her. Do you even know tawanda ya waya kana tawanda sipoka na Zandufumisha nezvinhu zvisina nebasa rese. Dzikama, dzikama. Ndiko dzikama chiina itete. Handiti ndimakauya pano nabamunini kuti taonda saicho chiseko chenyika nokuti hana mwana. And you said no one would know, tete. Wakuita wokunga wakanga usingadiwo vana. Atea mari wamurutsva murora. Okay. Ngaditevere kumusha kwachinoona kuti zvakamira sei. Tunozvigadzirisa. Tunogadzirisa. Unonzi ndombonzi tetani kweni. Magadzirise. Vatete, nyaya yenhumbu iyi yazvosvika pakuomesesa sekucheretswa mugodhi nechipunu. Uyezve mukoma vakuzosvika pakunyuma kuti vana havasi vavo vese. Iwo unotaurisa iwo. Havasi vake pakuti kudi. Makasiyanei. Chinokosha ndechekuti muri ropa rimwe chete. Saka manje tochidii, Naimovhu? Todi ni. Handiti imi ndimi nyakuronga tsori. Kunyange mukatiropa asi mukoma nyakugobora munda anototora mata. Ini pakutanga ndakati haivhiwi asi imi makati inovhiwa. Saka nhasi zvasvika pakuoma
ini ndabuda mazviri ndapeta muzi saka ini chera handitakarayira poto ndiwe aisiyangu numbwi ana muofu unozasevo kuti aisiyenyu vanhu vangani vanoita vana ivo vabhandiswa kuchiza mukadzi handiyo solution muzvikuruwana ivo wokubvira uri mwana mudiki kungoita problem chete waingotiza chimboitawo semurume mhani iwe chera ukusapota ni baba ungasapota hure hure haano mhani Anya kuti zvinhu zvavabvo. Of course, I got a chair to run around and fix it. Oh, that's cool. Not anymore, remember? Oh, by the way. Yeah. Damn, that feels good. Looking more and more like him every day. Yeah. Dave, I miss mom, eh?